muri sei? Kucheo. Sakurangu mpunga woyo. Ndojera zviripo izvi mwana. Koma wakagara bhaketi roro zvadini? Bhaketi rokumwira zveroro. Kuona. Ndinotenga zvituru here ndikana chini ndinotenga zvituru. Komari yose ya. Mari baba mune dambudziko rakashata kana madwa nesika yakaipa. Iyezvi mune musingadi kutenga zvituru asi memuda kuti mari yandinda ndinoita mari changu ndiya memuda kuya ndichiti nditenge zvituru eni. Kuka kulawo gara izinda. Asi kudla nani? Kudla nani? Renyu hamuna kubva madlere kwa mama ende koko. Ndatotengerwawo iri doro ndokumwa. Makanaka zvomunomwa imwai ndodla ina ndimwi zvenyu. Ko mari yandoshanda ngendebe. Ndiyo zvendatenga zvechikafu chacho. Handi mumagara munoshanda here? Munoshanda. Munongomuka kangu kubva mande kusvika Friday mamwe Zvanoshanda. Munoshanda. Mari yose yandoenda kumari icho ndichiuya nayo pana. Inoshanda mari yamuenda kumari icho. Iyo razi. Ndokwedi mari yakawanda. Kuchengeta zvamakaita zvino zvenyu. Handina kana mwana anoenda kuchikoro kana watotengira kana mapamba. Iye ndakadai ndinoita kupenzwa kuitira mwana aidera kungaita semuti ndadi. Kuti ndaita sei? Handifarisi. Handifarisi. Halo. Unokuta semnati unachengeta munhu wanakota. Halo. Ukaona uchingoshora unongoshora. Sivafune timone. Mati ndiyo basa. Mangwana kuenda zvio. Alright. Nduya, ndosikapo. Mama ndodamwa zvokundari. Modoenda zvokunodla maridzi wangu anana. Kushanda mudasikwa namunhu ungodai maridzi wangu anana. Ndamoshanda yedu. Ndanaka doro chezi yako chinongodiwa kwete kuda kumwadziwa. Hapana chamoti. Nyaya kwayo. Nyaya. Ndadama kubasa. Ndadama kubasa. Nani? Ndinodana kubasa kuenda zvio mangwana. Ngopofota bana. Amazati nechimota waraboti chi. Ita bose zvinoita vangu vana. Amone zvoka mumukira kubasa zvinongonakidzavo. Kamuenda kuba sakwe munodi motakari mangwana. Mangwana ndikuenda kuenda zvio. Ndobva vanonondudza ndoshanda zvakamira sei. Alright. Saka ndandine zvimwe zviraiti zvakashasara muka ndogona kuitira lunch yenyu. Ndanchido ndoshanga kundodla mangwati ndodo kubikira lunch ani munoita. Ndadombomuka ndikadomona ndotirega ndini. Ibve ndasota nelunch yenyu hatizivi kuti munogona kudini kudzoka nguvai pamwe mogona kunoita. Ndogodiko naishumba. Zvizika mwika kuti ndikuperekedza yanje. Mungagona dzoka nguvai. Unashukuru kwa namba zako. Mbona moja yang pagaraja. Unia moja? Maki ari. Hai. Okay. Desi pagaraja yang ya kunja mafiri.
chirenje ukatama nemukadzi wangu chirenje ndokucheck mibanga ukatama nemukadzi wangu chirenje maswera siku bamba bana taswera maswera ere naishumba madzoko izvi titambire upenyu tinotambira zveupenyu hatina sakuna chamabva nacho wikirise yako paitii basi zvafamba boys mwendikudzei saka Monday to Friday Monday to Friday ndinda makusini chidzoka kuma5 saka mutanga nguvai mutanga nguvai ndinga makusini kuma6 muchichedzoka ku5 mwari vakanaka ko mari maimupuwa mari 50 US nemartgs anenge ari mozvikati asi zviri nani iyoyo shoma hatanga tisingamboiwa niri padhona ini 50 kwai ndinotanga mangwana chai saka zvakanaka akapadai padona sargai ndikurumidze kubika kuti timugowana kungokunza vata mangwana mugokunza kubata taimudze kubasa ndokumukirawo iko zvinovo chiti ndomubakirawo baba vanoenda kubasa vedu zvanaka muchivona ndakuenda nemaiwana wamaenda takura lunch iriko mberi tobikigwa zvakadoitwa nei kwa lunch munopiwa ndakuri kushanda vaa alright ini chisaraini alright hello ndiani inyu nhamba yakudai iri nhamba isina zvinhu ndiani alright kuri sei ndikomu ndakachidoshawa kuti ndiani aiwa ndiwa ndakapa nhamba yangu ini hauna ndipaya ndini nditrishi ndizvo kuri sei yako kuri naniwo zvako zuva chete kupisa chete rapisa veduwe ndogara natete ndo vandogara navo ndoenda kuchikoro ndiri form 4 but ini manje zvonetsa manje nitete vangu havampodikana ti ndimboita zvavakomana ndingavurawa chaiko manje azvatitoita veduwe unodomeka sure kuti manheru unenge usingafoni because tete vangu vanoenda kubasa suti manheru ndotaimi dzavanodzokawo kuzvi5 vanoenda kubasa na6 so make sure kuti ipapo haufoniwo because tete vangu handikunyeperi ungatonzwa kuti hanzi ndavurawa chaiko vaibhinya alright undisirewo airtime manakana airtime manheru zvandendoita kandendokubloka manheru ndokubloka ndikamakuseni paunongoenda ndokuanbloka zvese zvezvatovamboitonotaura takaipapo alright tisakamwa airtime yangu alright bye bye Masi. Uri sei pinda? Ndiridziya. Ndibori sekola. Ndada yamba kwako. Ufuna yamba kwangu. Ndada svika kwenda. Ya. Ndakwazi. Wala wangu ndikanokudziyani. Kuda mwana mwana wami uri buru wangu kubva kudhara ukawandirasa munhu wandirasa chimani yairi pano ndeyakadai so ndimfesi wandinaye shamwari wandakawana ndudhu shamwari mari chaiyo iyi ine mari dzake kati mfesi uyu kananje yairipo shamwari ndikuda kuti murume unondibata zvona upi murume unobvirewe murume upi une murume herewe shumba seva murume here shumba utoona nebhegi zvawakapusa nemwana mevangu enda kuneya nemari osvinzwa mutuziro chiri shumba anoitei shumba nguva ino ndeyekutsvaga una nemari osvinzwa bhegi una nebhegi ndiye anoita after mani
Simorelezei. Estás chamando da vamos dar esse Jesus. Arna kana supo. Oh, iri. Oh, da vamos dar esse Jesus. Sebe na shuma ndakunya nemali. Iye uko ndibutsaza. Sambe ndibulisa. Ndoti ndikutandirobore ndimutichi. Ndomti ndirobore ndimutichi. kana itivatete vati ndavakuenda kumusha mangwana. Havachakwanisa kumuchengeta. Saka wadodi unomfosa kuti dadi anokutora anotobva kutora ipapo. Undoti vatete babo dandindisa kumusha. Udadudiswa kumusha navatete. Hamuchadoona nezvinene neuya nebheki. Saka ndingaohla kuti ndotoregwa chino nebheki. Ndodi kuti komana iye anenge achipedza fomfo yako ndakapedza fomfo yako ndigolokurora unotoregwa nona nemari fast saka ndimfonere zvezvezve ndomti izvezvi tete vanobuda vado ndanotsvaka mari kurundikwidza basi ndanoita zvi zvacho nhasi chaiyo ngandifoni. Hello. Uri sei? Tiri boini. Tete, pakaipa shamwari, tete vangu hamini chichavapinda newe. Hanzi ndichakwanisa kana kukundisa chikoro ine mari dzangu hadzichabhalansi. Saka ndafunga zvakuti ndako kumusha. Mheno mukomana vanotadhiri naye vandati kwai unogara naye mukomana eye. Anditombozvi zvinhu zvavari kundirongera tete. Manje ungoda ndiroora newe zvichibuda. Sande ndodini? Vandatondisa nhasi chaicha izvezvi. Ndita handina mari manje yekukwira bhazi ndodini ndendoita pay forward. Iripo. Alright, iripo. Vaizvoni kwaitobuya izvezvi kwazviti inonotlano tindite. Kukangamwe teushamwari yangu kukangamwe ndaenda koko ndanoti zvezvizvi ndichikamugara kundikumudza ndiri sita yangu wodotevera muchirungu wodobuya muchirungu rega ndibeta ndiite shamwari ndakuita ndinopfeka zvezvimutudi unotsvakabeba shamwari handinosaenda chiuye chinyoredza bayacho ndomti chii shamwari nezvako ndazvitadza handigari nerombe zvako kana shamwari hagoni muchengete ndaona nemari iwe richadzidza kuti vakadzi vanochengetewa nhasi chisara woga ndakuenda kunogarika manje ndakuno chinogarika wajaira kundibata sechembera ari chifenda nhasi kuchena. Black boo, anywhere me go, me roll. Love selection, with me, no come. Ndavazhara ivi. Aza pane vanhu. Zviri zvandiri kuona izvi. Zvari mashira kadzi uyu seka wadonisiya. Aiwi. Shit. Apa ndo asara ari mawana. Chitanga chiya chibhachura futi chandakaita chandaimboita futi paya. Ndo mawana. Mawana tanga na. Ndichinja hangu hembe dzangu idzi. Competition in love things, never fighting force. If this love gives me crying, now let it go, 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 let it go. Why should I keep on crying? Let it go, let it go, let it go, let it go, let it go. Diane.
Ndani. Sambiri be. Komuno ruite. No, ndoma ndogara we. Muno. Relax sha, I can explain. Nayo. Sake wanji yepera. Kumure mema muno nayo. Vanhu vetimu rese sarakavereka dhimbura maketsa amupana apa. Ndasina kupedza kubhadhara. Nayo. Aiwa handi kumba kwako shamwari kwandikudzi. Ndoma ndogara muno bebe. Aiwa. Murima muno nayo tugo. Nayo. Sando bana vata apa ndo mumba mako muno. Ndomba mangu muno bebe. Nayo ko mari dzawaitaura dzawaindisendera mari dzose zvose zvawaitaura zviripi nayo. Kuna makia. Tuna makie pawe patangare uka bebandari nawo nzuya. But ndatomudzira tsisi ndaona. Ndaira sei. Shwa. Relax baby, okay, ndikupikira ndadzembaura. Mbaura? So. Shaiwa. Ndikupikire baby. Kuzokashitaura. Kutaurei. Ashundu wanga ari nani? Ndochichochi. Hana kana bhesa, hana kana. Murima muno mucherima muno tizvipoto zvacho zviviri. Hamuna kana chindiro choro. Muti mukomana wayo handishuririni. Apa wanzira mari kuti nditi mari dzose dzaisenda waidziwa nepi. Ini kunobva ndakati ndoenda rokumbinga. Naimwe. Ndairasa. Shumba wangu ndaiti vanotambura singano ndaichitambura ndiri nani mumagetsi. Muno mucherima muno ndomuita sei. Ndairasa varume. Vana mundu yandahupinda mani. Apa shumba ndakasiya ndataura zvisingaiti. Denda ndakati ndaenda kumusha. Ndakatadza kufunga. Iwe, Litu! Ndidzoserepa ndakasha.